ije ndakabuna mblari ngazi ndaikumba munogadzisana mugare mugare yakangeri nyaya yetuckshop kuti tainetsa mune kuti vadzimai vada kugara kutuckshop dare rikati kubva nhasi uno tuckshop ngairi kupuwa first priority chekutanga kuvaka imba yenyu zvekutuckshop mumweni akati achaisa mushandi munoita mazuva munoenda unoita kuoda nekuti amastop taking tichidzoka muchirara musi wa6 tikaenda kumba natezara tikanzi naadzimai baba vabva kugweru havana pekurara dare rakati risinei baba chiendei munorara kumba kwemukwasha wenyu anemba kumaini zvekuti amusana maonana mbonano chichi achaona chiva zvaachaita takasumba nenatezaramo tikatungamira kumba tikanotadwa anasamira kwavakasvikira vari ikoko ndikatenga muriwo kuti vawane chekudya tikatsvaka mari dzinoda kudiwa pachivanhu kutionana zvadaro zvese zvakaita takapinda mumba mande chipiri chikugarisana nababa chitatu tiri mumba nemudzimai wangu pakatanga dambudziko nekuti akatanga kuita zvaakaita ndiri mubedroom zvisineiwo tagarisana nababa bala baba vakaona kuti mumba munomba munofanira kunge muine zvikuitika kubva kumukwasha nekumwanasikana vanhu vane mashoti temba maexchanging emashoti saka ndakasvika pakuti mudzimai wangu akabva kutora foni ndanga ndakasevha kuti n'anga nguva yaainibvutira foni handiitika achiti n'anga iyoyo ndoikuita kuti uda kundiuraya ndikati ari vadzimai vafa shuwa inini nemudzimai saka ndingati kukakarisana pamberi pananatezvayo anatezva akakasa izvo ndikati unoziva mudzimai zvakuti handizvide ipa respect ana baba ndabva kudare izvi nekuchiti zvichokwanisho kutemba ndakati auzani kuna anobakagara shuwa ndakakusatora ndaisivatenikuti ndidaro ndikanatora vanhu ana baba zvechisone zvaitika una zvikuiti pamberi pedare baba ana baba akabva kuti aiwa ndazvona mukwasha iwe waida mukwasha nemudzimai wako hapana ari kudzikisa mashoko ndikati ndo mashoko ataura kudare munhasi unzi ngapawana anodzikisa amene shungu kana kuti kutaura zvadaro kusenda ana baba akati aiwa muno mamuna zvakanaka ngatimbofambai kumapostori mukwasha une dambudziko shuwa takafamba ndimbo rake inini nasekuru natezvara nemukadzi tikabata zvatakabatawo zviri pandiri ana baba akati aiwa zvishuwa tazviona chegedza isusu tada kudzoka kumusha mazuva apera takavamusesanda mande chipiri chitatu vatafamba vatabata zvatakabata tezvarawo neshume yekupereka kubva vatsvagawo akauya kuharare vechimapostori kubva vatisiya vaya vati pamuteuro chigedzai mazuva matatu moita mbiya moida izvi mozonesa ipa kuti vati baba vazoenda musi wefriday musi wa11 vakudzoka kumusha vatatsvaga mari transimusenkwasha wavo baba kwabva vaenda kumaoro kwacho 11 kai adzimai akati handi kutuckshop vataenda takutuckshop rokanzi ndakati kanzi mukuenda kubasa nguvai vakandipfura ndikati nguva yekubasa nguneziva 5 o'clock zvichokwadi ndakasumba ndikasaka uchafamba sei nhasi zvikanzi ndikati ni petrol kamotobeki akasisina chi petrol because petrol yanga irimo yapera vakanzi aiwa ndichauya ndichaya nemabhasi patoita dhola kusvika gold mine zvisinei ndakaenda kubasa past 9 to 10 ndakabva tafona mumwangu asidauya kwadzimai nanhasi uno chii chikuitika hanzi ini ndashaya chi dhora ndakabva kumapast 4 ndikatibva kumapast 4 kusvika 8 o'clock haunobvira kumboona dhora mutuckshop vanzi handina kubva ndaona dhora ndikati zvisinei iwe chida se chikuita kombi uta pay forward ini pabasa pangu padzo nepatara ndinokumira patara zvakanaka ndakagara kubasa ndikati kana zvarema chienda kwabankuru unopiwa dhora nezovapa vandashanda past 11 asisauya neadzimai kochi zvikanzi yokutondinetsa nepane nenguva panapa handigone kuya ikoko ndinorobwa ndikati dani nataura kuti musape first priority kutuckshop itai kuti imba yenyu igadzikane kutuckshop makaenda make sure ndikudzoka kumba munorara vakanzi aiwa chichichi ndikati ndichauya shone ndakageja basa nemaziso asi paground work basa kabva rawanda ndakazopedza basa ma12 pandatora motobheki kubva ndakumbira 1 lita kuti shumari yangu vatoshanda naye kubva ndisina juice kubva ndaenda pandasvika adzimai varara ndakanoka semazuva ese ndiani ndikati ndini kubva tasafoni ndikati ndavaanza kutora basa iwe lifa haunzwisise iwewe sei unoti nguva ino ndokaparoni ndikati aiwa ndikuita zvotaura ndidana musi wa11 iwoyo kubva ndadzoka kumba kubva ndarara musi wa12 kuseni handiti vakabva yasikana adzimai kuma12 date 12 iri Saturday kuma 8 kubva zvakagara vandauya wanga chiri chini kuti aiwa ndaita kuti ndakati mfarare kutuckshop ndikupa muromo kana zvichiita kuti tuckshop iyoyo kana muvhande nekuti makawamba tuckshop mese ukanzi aida kutoronga zvinhu zvangu augarike naye vatanga kupika zvinhu zvavo kubva vati handei
Inini muna ngachita kunyengera mukadzi wake ngati mukadzi wangu ndomuzira patafamba patakwenda mu road akufamba aiwe lifa ndishije aiwe ngachita kuedza kuponesa shoko yabva kudara kuti uri kosha structure structure kuti unongoshanda uchidzoka andini taenda ku police ndakamudza ku police kuti counseling pataka kuma police kwakwa kupata taita counseling uyu ndokubva kuma police kwakwa inini murume uyu andishusha andidi anchadanda kula mdzara makiyake tosa baba na mama takati makiyi epato takacheka mairi uyirake uyake kandi kubasa aningopinda vandidzorera vandakwira mudibinda vanabasa mukadzorera zvakadaro musa 12 mauro kuenda kubasa musa 13 sandi ana kumboita kuTuckshop ndokwavakarara ndashanda basa kuma past 5 ndapedza ndiri coordinator 9 ndakalonga mitambo entertainment ndandaronga ava vanonga zvachini kufuma kuma past to 11 12 the Saturday the Sunday musa 13 ndakabva ndasumuka ndaenda kuTuckshop usiku kwavari kuda kugara ikoko ndasvika kwekwe avanoti ndine mudzimu wenjuzi avarari kunerima ndakunavosha paTuckshop pana vanerima ndikati yasi mudzimu wenjuzi uya wakuzodachi vanoti ndine mudzimu wenjuzi avarari murima nyangopumbanwa kubatidza tochi kana kuti foni nekuti inoyedzerwa inini seziva ndichizani mudzimu wangu ada light ndakunosvika paTuckshop ndakasvika panerima anditika ndakatanga surprise achi vandasvika pataka ndanoka ndo ndiani ndini lifa kanga iwo ingwanda kuramba nezero dare ya ude chikuno ngore mwana wala apani mburu matuli alimasoka ali mumama mburu sana inini ndinawo sipendi ndakazvibata vura do ameka pana foni vakufona sabuti vakufona amadzao ndakanyasa kupapira communication vakutora mari nemurume makona wao iyo wazoti chichichi vatasinda ndo vatapinda murume akamona akashama amai akashama sandakagona kuita ndokuti inini ndine nyadza ndenyadza murume wabva kupi andangoya nhasi uno nenda tinosabhuku ndakana ndakati bebi chichi akandita tinongena sei tinongowira avandorara nemwanasikana vakabva kuti mwanasikana ibva munoraa kunext door vatapinda unomboziva kuti mukadzi wangu auya akanditi kubva manje so uyu ndiye murume wangu because zvakapurama handiti murume ndipe zvinhu zvangu akapfeka kubva atora zvinhu foni chitupa trauzi nechishoti kubva andipa ndakuda vadho ndikuzanya background yenyaya yangu ndakaverenga chi sita mbumu panga pani mayuzi ndiko pandakasvika chinoka chicharuzha pane mayuzi anga ari patrol kubva aungana vatavaenda twachipachiya neraiti vataverenga apana chiri ndinimo vachata chiri paamene zvinhu zviya zvekamba exhibit vanaenda kubasa musa 13 14 mani ndaenda basa kuseni mande adzimai akazobva nechikomba vaenda kukwembi kubva naona mutandi story kubva vaya kubasa vadaunisa maitikafu zvikanzi iwo kaba mari ndikati kaba mari mumbakwana zvikanzi munhu waukona muTuckshop ndikati Tuckshop ndiani zvikanzi ndiye mukadzi uyu ndikati aiwa Tuckshop ndiyeditesa handitika zvikanzi mbatya zvakaita zvirikupi ndikati idzi mbatya ndachengera kuno kubasa ndienera zvikupi exhibit kudai abva atora chi mbatya ziyayo istory kubva ndera dzikukeni musateti ndozvakaitika mambo saka mbatya dzakaenda ndakapa story akadzorera pakauya murume uyu amai nemoto yastory pandakabvisa mbatya murume uya zvakazoya akapfeka musa 14 zvotori mbatya dzangu dzinogara naamai avo mukadzi wangu ainge atiwaisio akabva mupfekedza zvitoro zvangu nebhuru ndikati story unongozandiende akapfeka chikomba ndeyangu iri zvakadaro kubva ndakapa mbatya dzastory kubva aenda sandati ndeiyi kubva aenda saka ndakona kava kuti ini semukadzimai wanditorekana naye vanyaya Tuckshop nekuti anoona kuTuckshop achibva kuimaimai atinoona kuTuckshop nichincha kutagira munhu anoshanda achibasa aisishanda saka ndakatama mashoko akawanda nekudhuru kuti ndonyaya yati mama ndakipiwe futi kudaro nyaya Tuckshop yanera Tuckshop ndakanijekta Ukana mnakwira dani ara tumiyanani dai mapoda na kuzoka isuzu zozo nake
Diani wako. Diani wako. Ina jitula le sachi nonsense ke. Umuntu ajiseka ngwani kuseka wenzenza wako. Andisuka na naye. Ukasi wako. Wakapula munda ndugu mkazi. Atezwa ngara basira. Nyebe. Sawa kutara ushingo. Chimene akanditaura. Ushingo kansela. Umuntu unohoka hivi. Zote zifanye nini? Utakuwa wacha. Daramba kututambe ndani ndazi nguru mwana gara naye. Don't play with us. Andi baba ni nyumba ya Mungu. Dada ni Mungu. Endai ni pote ni mwana wewe. Ni pote ni mtaka. Baba kubura. Magaenda andi. Sasa kitu wala kitu kimweka sisi akaba tena maji kwa wakaenda. Kumushu. Bachimbi sabza ndugu ndai naye. Nekuti akandiramba pamberi pavo. Pamberi pavo ivo. Takangoenda Bamoko akatishi. Uyu takamuka kuseni tukaenda kwa staff kuniswa. Nekukuro racho. Kana tikada kufonera staff. Sisira. Ila mafuta yangu kuzozulu tenga. Ila mapigira yangu ala kupisa churu. Ndio mafuta yangu. Chipotelera. Aiwa, nyarara mabotora unakuramka. Baba batakabatuka mu mali nyarara. Nani ukalipa? Unaona kutanga baba atakuwa ndo anopeka, waiza anopeka nje. Uyu akatitingire stage. Kana makazitenderera. Vanhu makazvigirwa kwazvazvinasa. Akatitingire stage we6 tamango. Kuti pane zvinowanika. That means uyu aku mudiga. Iwe hauna you are not after une maitiravo. Waenda waitei kisha kwawe. Shoko kunosakura pamwe. Amba pa. Nasi chaipachi. Andisivi. Chikomba takashika kumba takaita 2 days before. Obaba ndipa nguduro izi. Anza ndikude ibva panapa. Tikatosumuka tese. Ndana baba vangu. Tikaenda kwa mambo kwa sabu. Chifira kaenda mbotaura. Ndiri kupiwa mota ini handisina. Ndirambira kuMuTuckshop sei mimi mchita zvamuri kuita. MuTuckshop ndeyangu ndopima vakanditorera ndiri. Ndezvi tandirei. Ndakatanga MuTuckshop yangu muna Juni. Ndakaenda muna January. MuTuckshop yangu ndopima vakanditorera. Kana wasiyana MuTuckshop yangu. Leo sisi. Sasa mtaka kunipamba mimi. Aiwa dada hiyo. Ini ndio utachukua. Mira kutauri. Mama alikuwa anafanya rostaura. Tutatukuze bali. Tunatamani watu kazi. Kana sisi watu kazi. Sasa tutujadzisa bali. Mama kuti nyarara. Mambo hiyo. Hilo ndio nikatoa hiyo. Ndio busa grocery shop. Ukaenda na kumbi. nyaya kwakatangira kuti chimboteere iwe zitoda arambisa vanhu iteerera Shamwari musikana mbonyarara. unokore mangani 33 uyu mudhara ikoro waimudere waimudii ukumushandisa waifanwa kuenda ndekupi wapo washereni maifanwa kudzokunoda sazinokupa raiti rekupinza mumurume chikwaka here chikwaka ndikaenda kumapurisa ndikanopedzerana nawo Sabuka aramanise munhu. aramanise vanhu ini ndakatosvika ndikati inini ndaramba iwe shamari
Bigly from Ghana. Bigly from Ghana. Iya isensi yabo. Ini ndikona mawusiza kuti awubakho. Ukaita zokutsvaga kuitadza lokushanda kuita problem chinyarara apana chokutaura wanga washanda nguva iyo utazvisa iye pamukatsuye chishireniwe guma kurambwa ramba ita nini riri kuguma kurambwa iwewe Pastor Imam, nenda kuvundula kanga takainjecta kumaliza MuTuckshop. Mati? Takainjecta MuTuckshop. Takainjecta MuTuckshop. Aiwa mali ndo ise chena alonezi Chidwa Chikomba jala kwa chini kwa mama. kana wane hunu chakutoka na waona mkomana akasimba akachini munhu wangu asitani pachikwereti akasimba waye akasunza masimba iye mudhara iye akaite iswa chini inoganisiro wane hunu akasimba zvakaita uyu kana aramba kutanoisa ngachinovarwa mukati kupolisi isati nabasa newe wozva vanhu vanoshema toza matsotsa matsotsa Evelyn, kuramba munhu akukuriza kwesecheni hausipa respect niyo iwe respect ini handiri kuti ona zviitika uyu mukadzi wa musiyaenda yo age yako ka nemwana uyu hamusi kuenderana uyu mwana uyu iwe mwana ine mumubvarira kupolisi wezambumba kukana ndokutoka zvakanaka usakukona ndisizva ndoita mutakure yakuri mandasi varikutaura kuno kumambo uri kudairira uri iko sunga ndo polisi shuya kule kutombi soche unyarana unoti asha sana kubiseche kuchikwero
Don't need to Ina ndichada nekuti ndaneta kungorambwa. Saka ndikuitei nemba yacho reti ndikuti nhasi ndarambwa. Unokotora ka1 ovonyarara. Nyarara ka1. Mambo vatuti kudai kwete zvapera. Ovonyarara. Leo sisi takurambidza ito. Takuramba muri mumbaire. Ane musununguru here. Yo zokudai unoda murume today. Uyo mumaini uyo god. Anoenda na 2 hours. Singaite. Garai mucho. Ndinapera basa. Garai mucho. Garai yoga. You're about 33 years old, you're 66 years. Yes. Vai kushunguruza vachiuya ndichivaramba ndakaramba focus kusvika nyaya yasvika kwasabu vakazoudzwa nasabu kuti chitora mukadzi wachona unogara nayo kuno ndichivaramba vachingouya chete ndikuda mukadzi wangu sei akandida ndikuda mukadzi wangu ndopandakazogarwa neni pasi nekomiti tika ndichienda ukonogara nokooukono Mambo vati ndoaenda kuya kati ndinogara ndichichenda pavanotambira mari chacha ini ndasangunongotopiwa mari takushopi ndo pavakanitora ndiri ndainohoda akatemba majakaizi kumozambiku ndichizviitira zvinhu zvangu but ezvinhu zvasare veshe utushomashoma asi vari kutaidzi inini uimune ari yangu mari yavo ndeiri mari yangu Unobasikana? Ndokuda. Ndoteerera iwe ndakateerera taura zvinotaura. Ini ndakuzwa kunozobatsirwa nini? Zvinotononge iwe unobatsira ini. Inini ndainga ivava ndainga bebaranzini ndinofana kuita kuti ndinomuziva ndinomuziva here. Ini ndaivasina kundipa gupu rendasamboita izvozvo. But inini ndakatozviitira kuti inini vandipa gupu ndaenda kumapurisa tapedzira ndaenda kwasabu ndosaka undakaita kuda murume izvozvodaitomuda wakandikuda wadimuzodzoka kuti mamba ndichada murume ndanga ndisina mari yekudakangoti sezvo ndaenda kwasabu pamwe hazvina zvibasa ndipo kuudza isisi mukomana wakona mararane mamadare musiwo nokuti munoona chikudza nguva kana anakutira daiwa kutonga nyaya isina basa isu tiri kutonga nyaya yemunga asina kurovika muupenyu uyu musikana uyu yes ane risikuramba kurume kazi makomadana nenguva yakadii makarara mese hamuna zvarara mese asi ndichinenge yekujasi yekutorara naye nokuti ndapedzira kurara neawa musi wa26 musi wa3 unobva vanditakurira zvinhu zvangu pasina nyaya ndobva ndagara zvemwedzi kusvika musi wa6 musi wa6 uya ndakaenda kumba kana kundibata kana kudii obva bva ndiramba kuswera mangwanani saka ini ndaitomuda murume ndangazvizwa ndikuteerera iweyo ndinofamba newe maitiro auda kuchiti zvinodobve murume wakabatsirikana chimupashire aiwa iweyo chimupashire muudze zvakumurambira inini uyu ndiri kurambira kundishungurudza kusandipa bonde mumba kusandipa mari kundishusha kundikira dho muchaenda kubasa muchindipomera uhure hwandisina ndozvandiri kukurambirai
Mega Buddha to talk. Becomes a way with my tapas. All right. What is what is That's one it. little power of mixing. That's it, and age. Age. You come to the Ramu. Honey bass. What to Ramu, honey bass? As I took Ramu and I took the Ramu night. I don't shoot to say, but it's yes. As you also ate again. Can now was one of what was in the moment of story. Can you always sit as a go easier? Why is it that sit as a good the camera series? Eh? Or one can watch you. Eh? Yake yes na kampa. Yape na eh? Choose that legal. Even now, she stands up. Animal speakers. I just shut up. This speaker, one Kubaba kuchipiri kwa MuTuckshop na nje to madam. Leo ni maiona. Makabuna MuTuckshop alikuza rasho samari kwa ishanga. Kwa number 200 for the start. But nataka MuTuckshop. Hii alichibawe ni mbona ni structure. MuTuckshop kwa basi. Mambo rasama. mashughuli yangu. Kulib. Kulib. Utabasa. Waziri katoka kuchita. Au shanda basa. Ugo shanda. Eh? sio nikira dua. Maisha. Aiwa. Wana makanga zikashanga hizo kwa watu ndika ukura bado wanashitana. Kwa hiyo pesa hapa wewe ya kwanza wanaona kana kufanya pizza na kotesi. Wewe kana na tuma na mani na kishi. Kana kwa mnajiona hapa na kana toka. Mama sokera. Baita basi. Ndio saina sisi. Iwewe. Mmotora wazi. Mare anza kwa bora saina mai. Kwani ba anza kwa bora saina mai. Davinci sisi. Wakazi tu ande. Hii si mai ya rasi. Unjukona mkana mambisa nani? Sasa ndio wewe ukichekesha ni ndani. Unaona mkana ngoro garapanzi pana kwa kutumbilira. Kuna wao wakazari jini na urambi kwa sina basi. Waisa isizapo. Tu ndakutana kitini kwa kwenda kubaona. Ndio Ndio basi. Kana wabona mkati msukuru chitokera mkati mkuru.